kana takutobvisa manje Mnangagwa pachigaro kuti handiti maitobvisa naGeza imimi. History is repeating itself. Kulian TV atibatike zvechopu. Kote muri yeZimbabwe kwese kwamuri ikoko. Uyu ndichimukutira umshesha pansi for the youths ari kutaura apa. So, I would like to address Patrick Chinamasa, like the latest conference whereby they were expelling Geza from ZANU-PF and the likes, stating that they did not adhere to Gwarare Musangano. And worst of it is that he even opened the constitution of ZANU-PF to validate the reasons why they're expelling Geza from the movement. As Geza amumbomkwanise ndiyo ZANU-PF yacho iyoyo, nema wofets ndivo ZANU-PF yacho iyoyo, ambovakwanise. Saka, the funny part is that you even used constitution as ZANU-PF to validate your reasons why you're expelling Geza, right? Saka, it seems like imimi pachenyu and the president, you are prioritizing Gwarare Musangano, right, over Gwarare Nyika, because we've used everything that is written on the book, the constitution which was amended in 2018. But the president must resign due to unemployment, drug abuse, no industrialization, economic meltdown, and so forth. The list is endless. But tikataura chokwadi, munotomhanya moti we have violated Gwarare Musangano. Ndo vanhu vasinganzwi ivavo. So this is how the country operates now. Nekuti tikatarisa Moshe, imimi you didn't adhere to Gwarare Nyika. Nekuti Mbuya Nehanda, before Mbuya Nehanda died, she left us with 6 commandments. And those 6 commandments, right, were brought to us from a last media, Mbuya Mazviona, who died in 1974, right? Saka Gwarare kutanga akati kana makunda muvengi dzorerai nyika iyoyo kumadzitateguru enyu kuti ichenurwe. Muvengi akakundwa, but hapana nyika yakadzoswa kumadzitateguru kuti ichenurwe. Hamuna kuzviita izvozvo, hamuna kutevedzera Gwarare Nyika. But for you it was fine. Secondly, munofanirwa kuzogadza madzimambo ekwenyu, asi vanogadzwa nemadzimambo endoro. Ndichapa dzokorora ipapo. Munofanirwa kuzogadza madzimambo ekwenyu, asi vanogadzwa nemadzimambo endoro. Saka mutungamiriri wedu uye iye akagadzwa nemadzimambo here. Haiwa, hana. Iye chaanoziva ndechokupota achitenderera kubraiba madzimambo ese kuti amuendose. Okay. 3. Munofanirwa kuchengetedzwa masango enyu anoyera. Masango edu anoyera akachengetedzwa here? Haiwa, masango edu anoyera haana kumbochengetedzwa. Tikatotarisa patozara maChinese, machichi vari kuba maminerals edu ese kumasango edu iwaya anoyera. But ichi chiri kuitika hapana, cause you and your government you believe in brown envelope. Mukatopiwa brown envelope zvese zvavharana. Hamuchina basa nekuti chii chiri kuitika kumasango edu anoyera. Isusu varedzi vemasango iwaya, we are not benefiting anything from it. Number 4. Kana pane nzvimbo inoyera asi yakarara muvengi, nzvimbo iyoyo munofanirwa kuichengetedza nekubvisa muvengi ipapo. Dziripo nzvimbo dzakawanda dzakarara vavengi. But vavengi vavo vakabviswa here? Havana. Vachiriko vakarara. Varungu vakawanda vakarara kuZimbabwe ikoko. Not only besides kubvisa muvengi,
apo paakarara. But vangani vavengi vanogara kuZimbabwe? Nekuti tikatotarisa maChinese vavengi vedu. We're not benefiting anything from them. Nevarungu pamunoda kutora kuSouth Africa ikoko kuti ndovatora inini ndovagadza kuZimbabwe. Chii ichocho? Moda kuvaunza kuZimbabwe kuti vazoite isusu vana veZimbabwe. Vangani vana veZimbabwe vatsakatika vachikrosa Limpopo kunofira murwizi iroro. Vamwe vachitiza kunotsvaka mabasa nekuti hakuna mabasa. Imimi makutoti munoda kutora vavengi movagadza panzvimbo yedu, mamasango edu anoera. 5. Mutungamiriri wenyu anofanirwa kugadzwa pachivanhu opiwa mhiko dzekutonga nadzo kwete zvevauyi. Izvozvo hazvina kumboitika. Number 6. Panofanirwa kubikwa doro. Kana zveshe izvi zvaitwa, doro iri rinobikwa panhongonya, panhova penyika. Rakabikwa here doro iroro? Harina kumbobikwa. Harina kumboiswa panhova penyika. Hamuna kutevedzera gwara ranyakasikana, gwara renyika. Even constitution pacha hamusi kuitevedzera. But you quickly take into action kana vanhu vakakupfumurai, vakakuexpose kuti ndozvamuri izvi. You want everyone to be uploading at you zvamunoita. Ndosaka vanhu, now if you used to go pamarallies, pamameetings and everything, vaitoimba uchanzwa munhu achiimba kuti chero panhamo chero zwadii ndichafira muZANU-PF. Saka zvatinoda isusu inhamo maZimbabweans tatogamuchira nhamo tichiregedzana china masava vachiexpelana geza under the basis of kuti havana kutevedzera gwara remusangano. Ivo vana Mnangagwa vakaritevedzera here gwara renyika? Havana kuritevedzera. And today it's 10th of March. Time is ticking. Iwewe Chinamasa chakurangaridza futi kana takutobvisa manje Mnangagwa pachigaro kuti handiti maitobvisana geza imimi. History is repeating itself. Remember that. Chakurangaridza kuti handiti maitobvisana geza muchiti havana kutevedzera gwara remusangano. Isusu chakubvisirai kuti hamuna kutevedzera gwara renyika. Tina basa nemusangano. Tine basa neZimbabwe. Tine basa nemaZimbabweans. Ndozvatiunza tese izvozvo. Saka kwese kwamuri ikoko maZimbabweans ngatibatanei. Kwese kwamuri ngatibatanei. MaSouth Africans, they are going to help us. Anamalema, and lately there was sort of like a demonstration outside Zimbabwean embassy in South Africa, whereby they stated some main issues as well affecting South Africa, right? Those issues affecting South Africa, it's cause of immigrations, especially tikatarisa isusu semaZimbabweans. Nearly 1.3 million maZimbabweans are South Africa, right? And chandafarira ndechekuti they even promised kuti they are going to help us kutoya. Saka maZimbabweans kwese kwamuri ikoko, shoko ngarisvike kuti musi wa31 chakachaya Mnangagwa anofanira kuenda, nekuti musi wa18 April tatarisira kuti ive a new independence. Kana tichiti independence zvireve kuti independence pachayo. And mutungamiriri achagadzwa ipapo anofanira kutevedzera gwara ranyakasikana negwara renyika. Ndatenda muri yeZimbabwe. Ndakangana kukuudzai chimwe futi kuti